ndavapa asi upedzisira unoshauta hei uri kutonda mvura hausi murume hei uri chii wewe ko nhai mai kana mangoona kuti imi makugara kwenyu mega makugara kwenyu kazhinji ndaasingapindure because ndaigona kuita hasha ndikarova ndikapara mosva nekuti iye manager ndiye aitopa pressure amai ava kuti vasauye kuno kudare pese pandaiuya kuno musi wandatanga kuuya kunoku ndapedzisira kudzokera uku mangwana acho ndobva ndasvika ndikarohwa paworkshop svikani sei makaenda kunomangara what is ngezi chii chinonzi ngezi ini ndine mudzimai ndiwangu uyu takanetsana mumba nenyaya yechipambi iwi ndiyo yatainetsana chivindi kuti handinofaka mudzimai andikanganisa ndewangu ndobva ndauya ndikataura nemurungu akandipa mari $71 zvikanzi ndikashota udzoke zvikanzi you are doing a wrong information and then ambuya unovada iwe kuenda kudare inini handikuda kuenzaniswa kuti mhuri yangu ndoda ndoichengeta sei aichikumbirisa inini vedare kuti mondibatsirawo mudzimai ndewangu chandiri kuda inini dai ndakwanisa kuwana DNA test ndotoresa mwana wangu mondipawo zano kuti ndochengeta sei mwana wangu ndo chini chandochema mababa vakadzi vave nhaka vandoona vakadzi vave nhaka vakanga vakandishauda vakanditutisa sekuru vangu vakasvika kuenda kwamaneja kuti endai muta sei noti uya aende kubhaunda aende kubhaunda zvakanzi murume ndewaitaito kuchengetedza munodu tofembera kuti munhu haana kuyaasingambokwanisi kufamba ndakarwa nesimbi makumbanga muri kunzwa here zvani simbi yakazokurovai mamhangarirwa kudare kudhara makamhangarirwa kudare tikakusenderai masamunzi edu mukadii mapurisa edu makaudza here mapurisa edu havarwarika vakandiona ndakarara ndobva vaita sei ndobvatonditora mafoto sekuru dhuve so bhadhara mari yedare iri kupi ndinenge torwara ndinana mari inzwai kana mauya kuno hakusi kukomboni kuyo kwamunogara kuyo mazvinzwa zvandiri kutaura ndozvandikuta ndaitorwara ndana mari vakadhamba ndaitorwara gumbo range rakatozvimbe ndati mazozviziva here kuti muri kuya kudare ndazviziva right tiri kuda mari yacho yedare inoya rini kana ndanotsvaga ndikaiwana rini dete ndingakunyepere ndingakupei dete musi wemandi seyamo isi tokubudisai zvakaipa mai toda kukutaurirai hatidi kuti muye kumatare edu tichiita kunge takatokutsamwirai hatikuzivei kumatare makavapa samueri rabhuya rakanga risina kunyorwa here kuti rinoda koti fii kudaro mukavatsanangurira kusvika nhasi vari kuya kuno vachimacha kuita kuti vaenda kuhamlenokuti vota kana ndazoiwana kuita kunge vari kutibatsira hausi kutibatsira kaitemu wedare kutuka imi kumusha kwenyu ndekupi makonde kwane makonde koko ndo kwamunoita unhu hwakadaro ndichazviisa pajudgment yangu nhasi mazouya nokuti ndakazofonera murungu wenyu isu hatina murungu wacho wamunotowa makagarira pakorino pacho ipapo anotodai kwatiri isu handiti mapona nzvimbo maari ndemedu maona umwe murungu andaitaura ndandakatochinja toni chitaura chirungu panze apa manje murungu adhiraivha kubva mheno kupi ane bepa rezvirehwa kuti mambo ari kuda ichi nechichi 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 nezvamakaita anga rakamuzvimbira akaribata izvozvo
right imi taurirai dare nyaya yenyu. Right, pamusoro pedare ini ndine mudzimai ndiwangu takanetsana mumba nenyaya yechipambi iyi ndiyo yatainetsana. Saka tanetsana iye ndobva atama akabva apiwa imba namaneja akanzi chinjai munhu agare kwako uye agare kwake akagara. Ndikati munhu waanenge agumbuka achazosunungura mwoyo wake achazodzoka ozotaura vatasiya. Chaitirwadza ndechekuti aingoti patinotange tasangana anotumira chikafu chevana totenga ndovapa asi upedzisira unoshauta hei utotonda mvura hausi murume hei uri chii wewe. Konai mai kana mangoona kuti imi magara kwenyu mega magara kwenyu kazhinji ndaasingapindure because ndaigona kuita hasha ndikarova ndikapara mosva right. Zvazopedzisira apa manje apa ndaona zvinhu zvadaiso ndobva ndabvunza vamwe akanzi ndai kwamambo mudaidzana mugadziriswa ndokuya kwandandaita zvino chandanga ndinacho chandaichikumbirisa chaicho chandaida inini ndechekuti kwamuri mambo mundipewo zano chandoda kuti ndizive nini chandakapfira shungu yekuti ndisvike kunoku ndoda kuziva kuti mwana ndewangu here zvechokwadi kana kuti hazi wangu ndomuchengeta sei kana ari wangu. Uye zvechepiri ndeyekuti iye manager ndiye aitopa pressure amai ava kuti vasauye kuno kudari pese pandaiuya kuno. Musi wandatanga kuuya kunoku ndapedzisira kudzokera uku mangwana acho ndobva ndasvika ndikarohwa paworkshop. Tikati sei makaenda kunomangana what is ngezi chii chinonzi ngezi akazochiona chinonzi ngezi iye manager wekwedu akazopauya pa ndikafona kunoku inini ndikazonzi enda kupolisi ndobva ndaenda naye kupolisi munhu wacho akaita zvikanzi tovapa maorenji ana basa iye zvino zvinogara rakadai so ndinopiwa basa nemurungu vari kunzi imimi sei makadaro so imimi makazonimhangarira sei ndakakumaka ini animazo ndobva ndaona kuti zvodai paakazoona kuti nyaya yanetsa manje murungu ndobva akatanga kundibvunza first time pandakarumwa chigumwe ndatinetsana naamai ava ndobva ndauya kumurungu akandirambira manager kuti andipe tsamba ndipiwe mari ini ndikaita chivindi kuti handinofaka mudzimai andikanganisa ndewangu ndobva ndauya ndikataura nemurungu murungu akandipa mari $71 zvikanzi kashota udzoke zvikanzi you are doing a wrong information and then ambuya unovadai iwe kuenda kudare inini handikuda kuenzaniswa kuti mhuri yangu ndoda ndoichengeta sei zvikanzi bhaatanga kundidhonza kutanga ndidhonza kuyako inini ndobva ndisi hanzi handei kwavari kupi kumabhaundi ndikati ini handisvike kwako ndonoita noise ndobva nditanga kuhedwa fight chii pake akurohwa ndobva ndarohwa ndosvika apa iye zvino nhau yacho inongoramba ichiringonetsa ichingodai saka chandai ndichikumbirisa inini vedare kuti mondibatsirawo mudzimai ndewangu chandiri kuda inini dai ndakwanisa kuwana DNA test ndotoresa mwana wangu mondipawo zano kuti ndochengeta sei mwana wangu ndo chini chandochema mambo wangu. DNA test haikumbirwe kuna mambo. Amen. Mwana uyu kana murimi muri kumuchengeta semwana wenyu muchida kuziva kuti mwana wangu here kuitira kuti ndigozochengeta mwana uyu ndiine shungu kana kuti mwana uyu mai ava vaina baba vake mwana wacho naye uchichengeteswa tinovaripisa mudare vanoripiswa munotora mwana moenda ku-DNA test. It's an order from this court. Munoenda ku-DNA test. So we have granted that as a court. Munoenda ku-DNA test. Muri kuzvinzwa rambwe muri kuzvinzwisisa. Makarambana vakandibvisira gupuro vakakupaika vakandipa so kurambwa nemukadzi kuchengeta mwana amuchengete mwana kuchengeta iye zvino munochengeta ka sekungochengeta kwamamuchiita handiti but munofanira kuve neassurance yekuti muri kuchengeta mwana wenyu here. Saka hazvirambidzwi kuenda ku-DNA test. Tendai ku-DNA test. So ndiri kukupai nguva munhu anotsvaga mari yekuenda ku-DNA test ndimi. Nhasi tiri musi wa5. Ndongokupai mwedzi wese waSeptember uno. Moenda ku-DNA test. Maenda ku-DNA test. Modi modzoka nemaresults kudare kwamambo. Chimwe chandaikumbira ndechekuti hamungandipewo retsamba ndonopa murungu wangu andipe mari ndibva ndaita zviri chop zvamunoita munosvika motaura naye kuti ndabva kudare
ndapuwa order nedare Amen. ndoda kuchengeta mwana asi ndichichengeta ndichiziva kuti ndiri kuchengeta mwana wangu Amen. handiti mapawa right. Saka ndinoda assistance yako. Koti ikanyora tsamba, it seems as if we are forcing munhu kuti tonhikiringa kuitira kumupa maorders. Imimi uyai kudare kuti ndawana mari yakati but haisi kukwana ku DNA test, saka ndiri kumbotsvaga imwe ndingati nonokei but kusvika maenda ku DNA test zvichabuditsa zvakanaka kwamuri, zvakanaka kumukadzi, mochengeta mwana. Nyaya yekuti mai ava vanoti vakakuonaiwo kuita imbada vachikutukai nekuita sei zvakapera kubva musi wavakapedzesera kukutukai. Musi wavakapedzesera tatovaongorora nekutovaona kuti ndo type dzacho. Kana chikorekore chekumashango kunhingukuko ameno muno mukaona munhu atadza kuremekedza ofisi yamambo haungamukwanise, hazvife zvakaitika. But chandoda kukuudzai ndechekuti endai mugare kumba kwenyu zvakanaka. Kugara kwamunoita ndekokuti munhu anosvika sei pamba nechinhu chikafu chekuti uchengete mwana uchindituka ukangondiona sva hazvisiri izvo zvatingaita. Handimapawa, hamusiri matanga kurambana. Amen. Hamusiri. Saka izvozvo izvo zvekuti munhu anotuka munhu anodini unobvunzwa, unodaira nemusoro mudare kuti isu hatikudei amai, hatitokudai, hatitokudai zvachese. Murume wenyu aikudai ndiwa makaramba uyarapo, but hamurabvumirwe nemutemo kuti pamaonana makutukana. Ko mwana akarwara munoudzana sei? Nyangwe vanhu vakanzi varambana hamutukane. Pane mwana kana arwara, baba amwana ndauya, mwana arwara, murume womhanya wobvisa mari vanhu woenda kuchipatara. Handiti mapawa, kwete kutsamwira nematare. Isu hatitsamwirwe, nemutamisa time kutsamwira dare. Saka ndiri kuda kuti mwana aendeswe ku DNA test, zviri kukumbira baba wacho. Mwana akawanikwa ari wake anokuripai mombe. Imi mukawanikwa mwana uyo asiri wake munoripa mombe kumurume. Murume obhasiyana nekuchengeta mwana wacho. Handiti anenge akuchengetwa nababa wake, but mukangonoona chete akadzi mwana wake, chekutanga anobhadhara mombe kwamuri yekukupumhai kusagutsikana kuti mwana uyu akazodini. Mutemo unozochitenda kuti munhu ngaachengete mwana wake achiziva kuti mwana wangu. Handi ndo zvakanaka? Saka ndo nyaya hombe yatoda kuti kusiyirei pano muchidzokera kumba. Handiti musaise vanhu mukati menyaya yenyu, hazvina zvazvinoshanda. Vanhu vakambopengesana zvekutukana nekuita sei nokudini nerimwe zuva, vamwe baba vakauya panapa vanga vari muno mudare vatozonzwa kuti nezuro chaiye. Ameno kana ndanzwa ndega nezuro chaiye. Saka isusu hatidi kupindira munyaya dzevaviri tichiipisa kukurwisanisai. Tinoda kuti kana mauya kuno mofema mweya wakanaka wekuti takaenda kwa mambo, asi mambo vakati tisatukana nerimwe zuva upenyu ivhiri. Mwari vanongori kana vangopindira voita zvimwe zvinhu zvinoshamisa. Tonzwanzwa vanhu vaya vakadzokera.
tozviziva kuti kana munhu akati ndasviba mwoyo anosviba mwoyo, but kudzokerana kwevanhu takakuona vanhu vachidzokerana. niniwo pandinozovatuka baba vangu vanochedza vakadzi vave nhaka, vandoona vakadzi vave nhaka vakanga vakandishauda vakanditutisa. sekuru vangu vakasvika kuenda kwamaneja kuti endai mutasei noti uya aende kubhaunda aende kubhaunda zvanzi hurumende wedu aite kuchengetedza munhu wedu saka uri hafu sachiti ndakaona watuka bhosi vakadzi vaonekakona watoa. So chandiri kukumbira manje mataura nhunha yenyu handiti nekwazvakabva nezvakakonzeresa handiti nyaya iripo iye zvino pari zvino ndeyekuti vanhu vaviri vanhu vaviri ngavawirirane handiti iye zvino makuchingogadzirira nyaya yechi yedna test ndo chinhu chakakosha chatakurukura nezvacho handiti ruzinzwa mbuya saka mochienda kumba kwete tonzwa mafoni akuridzwa futi kuti tazonosvika kumba tazenge tazodini mukaita unhu wakadaro mabva mukoti danho rinozotorwa nekoti rakaipa handiti ka asi musazovatyisa kuti vatye kuti vauye kuti ndakuda kuti tichibuda tiende kudna test. Handiti tatenderana, ndo nyaya tatenderana, ndo yavakumbira mudare yekuti ndiri kukumbira kuti ndichengete mwana ndichiziva ndiri kuchengeta mwana wangu. Mari inotoresa dna test ndeyavo, saka chakaipa ipapo hatichione. Munozoita izvozvo kana vawana mari motizivisa kuti taakuita moita handiti totenda. Next court but